The intervention yakaita the Sabc chairman aiwa ma-electoral process emunyika yeMozambique aiwa azokonzeresa manje. As people now know, vamwe vari kuna pasocial media kuti maprotest ari kuitika Mozambique asiyana nemuZimbabwe kuti vanhu vanenge vachiitika nezvo kuti vanhu vemunyika yeMozambique aiwa vava tired. Vanhu vemunyika yeMozambique havachadi. Sezvo muri kuona mavideos nemapictures amuri kuona muchiona multitudes nemacrowds of people vakaoccupy mastreets, vanhu vachibloka maroads, mataur lights achiwiswa pasi. Zvinyanzi kuonekwa kuti aiwa intervention yakaita the ruling party yenyika yeZimbabwe ma-electoral process emunyika yeMozambique pakakanganisika. Sanibena mashukamira nyuko pana mrumbo subscribe or like or turn the bell icon. TV now take my TV vanoposta this video ramukona ubonyera vachiti protest continue in Mozambique, Zambezia province. The crowd is singing FRELIMO Ototoa, FRELIMO Ogoma, meaning FRELIMO is finished, FRELIMO is over. Doma shoko varofamba vachiprotest on the streets vachiti aiwa the FRELIMO must go. Noda kuti aiwa these guys they tried to manipulate vachishandisa nyika yeZimbabwe aiwa kuriga ma-elections nema-electoral process avo. Panamba toona kuti aiwa kunyange nemaZimbabweans ari munyika aiwa yeMozambique there are some warnings ari kuya achiudziwa vanhu vachiwa pama-awareness kuti aiwa vakomana garai mudzimba satombobuda. Noda kuti vanhu veMozambique they know kuti Zimbabwe yakaintervene pama-elections avo. Zvatakuona kuti people are now rising. Matruck drivers ese vanongoonekwa mota dzavo aiwa dzinopisiwa kana dzinodhamajiwa. Zvatakuona kuti it's now become a harm, loss of life, loss of infrastructure pamwe chete neproperty yevanhu. Zvese izvi zvakonzereswa aiwa nethe regime yemunyika yeZimbabwe. Budisa mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa chiri very very massive. Pinda comment section mutudze mafungiro enyu, musana subscribe or like, muchino turn the bell icon.